Ngoma ndiyo misasa yavaFiristia iri kuramba ichingomwashuka zuva nezuva, iri kudengenyeka, iri kuzungunuka zvakaipisisa. Pane mashoko akatenderera svondo radarika apa pakaitwa machenjes kudare rePolitburo. vaEmmerson Mnangagwa pavakaita machenjes ayo akazova nemutauro imo mubato reZANU-PF pava kutaurika kuti vaObert Mpofu varamba kubuda muhofisi yaSecretary General webato reZANU-PF. Naizvozvo pakazotaurwa nyaya yeCabinet reshuffle apo pakataurwa mazita anosanganisira Minister of Defence Amai Opa Muchinguri kuti vari kuda kubviswa. Pakataurwa nyaya dzavasanyatwe nevamwe vari kunzi vari linked naVice President Chiwenga. Tinokuchingamidzai muri yeZimbabwe pano paMbire TV patinokupai nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Hongu tiri kutenda zvikuru muri yeZimbabwe netsigiro yenyu. Musakangano zvekare chikumbiro chatiri kuramba tichiita panyaya dzesapoti yekuti tirambe tiri pamhepo. Sapoti yenyu yakakosha zvikuru, uyezve nyaya yechannel yatiri kuisa link mucomment section itsigirei mukasubscribe ipapo. Kana zvikanzi taomerwa tabviswa panapa, tinokwanisa kuenderera mberi tichikupakurirai nhau tiri pachannel iyoyoyo. Right, nyaya panapa iripo mashoko ari kunzi akabva kumauto eZimbabwe Defence Forces. Izvo zvaita kuti vaEmmerson Mnangagwa nhasi kuburikidza nemukuru wemauto eZimbabwe Defence Forces vaValerius Manda naMai Opa Muchinguri nevamwe vakuru muchiuto vange vaunganidzwa kuMasasa Logistics Garrison Depot uko kwavagoverwa motokari itsva. Izvi zvatevera nyaya yekuti vakuru muchiuto vanonzi havana kutambira zvakanga zvichibuda uye urongwa hwakanga huripo hwekuda kubvisa Amai Opa Muchinguri Kashiri kuministry yedefense, uye nemachenjes anga achida kuitika ekubvisa vasanyatwe kusports ministry vachiva replacer naTemba Muliswa pamwe chete nekubviswa kwavaMatuke pastate security minister nevamwe machenjes anosanganisira Tino Machakaire. Zvinotaurika kuti vakuru muchiuto vakayambira vaEmmerson Mnangagwa kuti matambiro amava kuita mukuru wangu mava pedyo nekutsva, mava pedyo nekudamburwa zvigunwe nevakomana, mukaenderera mberi nemachenjes amava kuda kuitika. Zvinotaurika kuti pane intel yakatenderera yakanga ichitaridza kusafara kwakaita vamwe vakuru mubato reZANU-PF nekubviswa kwakaitwa vaObert Mpofu. Tingati nemachenjes anonzi akaitika kudare rePolitburo apo vaMnangagwa vakasimudzira dzimwe nhengo dzinonzi idzo dziri kuvatsigira. Takatarisana nenyaya yekuti ivo vari kupretenda sekunge vasiri kuda kuextenda temu, asi vachida kushandisa mastructures ebato reZANU-PF, zvakakonzera kuti pahomwe yemari yebato reZANU-PF inge yakabatwa kuti dzvi navaPatrick Chinamasa, kuchitiwo palegal secretary position iyoyo inge ina vaziyambi, kotiwo Secretary General yobatwa nava Mudenda vanova vanozivikanwa zvikuru kuti vari kutsigira term extension yavaEmmerson Mnangagwa. Ndivo mashoko muri yeZimbabwe aripo ayo anotaurika kuti mauto eZimbabwe Defence Forces vakuru muchikamu ichi vakayambira bato reZANU-PF kuti chenjerai kusimudza mhepo, nekuti vari kutaridza kuti vari kuongorora mamiriro azvakaita, uye vanoti vari kuona sekuti
zvinogona kukonzeresa mademonstrations nekuti veruzhinji vari kunzi vari kutsigira vice president Chiwenga, vari kuti support zhinji iri kuna vaChiwenga, zvimwe chete zvakanga zviripo panguva yavaMugabe apo vakanga vasingade kuenda kumudyandigere vachida kuramba vachitungamirira nyika yeZimbabwe. Pfungwa idzodzo ndidzo pfungwa dziri kuonekwa zvekare pane mutungamiriri aripo pari zvino, ari kungotora same strategy yaishandiswa navaEmmerson Mnangagwa navaMugabe kuramba vari pachigaro vachiti veruzhinji vati zvakati. Asi kana tichitarisa kana kukanzi ngakuitwe mavhoti nhasi, veruzhinji vari munyika yeZimbabwe havasi kuzombofa vakatambira agenda yeterm extension. Ndiwo zvekare mashoko ari kunzi akayambirwa vaEmmerson Mnangagwa kuti machanges amave kuda kuita panguva ino bato renyu rava kuenda kuCongress, chenjerai kuti muchasimudza mwoto uchanetsa kudzima ukazokupisai. Ndo mashoko avanonzi vakataurirwa. Izvo zvaita kuti nhasi vange vaine gungano rekugovera motokari apa. Panonzi vakuru vemauto vapiwa motokari dzinosvika idzo 100 kuchiti dzimwe dzinonzi dzichazouya pasecond batch pasi pemotokari 900 dziri kunzi dzichazenge dzichigoverwa kuchikamu cheZimbabwe Defence Forces. Ndiwo mashoko mhuri yeZimbabwe. Takanangana nemakakatanwa aripo pari zvino mubato reZANU-PF apo varakashi vasiri kuda kuti dyo chaipo pakushoropodza vice president, asi vari kutaura vachinzvenga vachitenderera kunze kwaTemba Muliswa uyo ari kushoropodza zvikuru vice president achivati ivovo vane mabasa eukopokopo avari kuita. Akataura nyaya yekuti vakapiwa mari naWicknell Chivayo vakabenefita kubva kuchigananda, izvo zvaari kuti vice president vanofanirwa kuresigna. Zvinova zvakataurwa nemurwi wehondo yerusununguko kuti pane campaign iripo yekudikampaigna vice president kuti vawane nzira yekuvabvisa pachigaro chekuva vice president. Paine mazita anosanganisira Mabel Chinomona kunzi ndiye ari kunzi avatsive pachigaro ichochocho chemutevedzeri webato reZANU-PF, asi nyanzvi dzinozeya nyaya dzezvematongero enyika dziri kuyambira kuti izvozvo kana zvikaitika mubato reZANU-PF zvichakonzera makakatanwa akaomarara zvikuru. Mazvita mhuri yeZimbabwe nekuva nesu kwamaita panapa patinokupakurirai nhau dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya iri maringe nenyaya yemachanges anga achida kuitwa muhurumende yenyika yeZimbabwe. Izvo zvinonzi mauto akazviramba akati mava kuda kusimudza mhepo dzisiridzo, mhepo dzinoita kuti nyika irambe iri kumashure.